Hallelujah. Ndinotenda baba. Ndinotenda. Atungamire vamusi. Ndafara kwaso. Kana ndambudikira hama yangu iyi. Ava vane basa rikwa. Ndiyo ndimasaka. Asi ndomuchechi makapowa basa rikwa. Coordinator. Wakomana. Handida ngokwazisa vavo kama coordinators ose ndatoakwazisa. Nechikonzero handikoni zvangugumanya mhanya ndichinda kwese kwese. Ugara kudai kunesu. Amen. Babangu. Kuuya yekuzoonawo mwana wenyu. Amen. Amen. Notenda. Aiwa ngatenda. Amen. Zvino pane imwe vhesi. Pane imwe shoko vakambotaurika pane umwe. Zvinotendzi muwanda wenyu ngaachindake neugare nokuti meso angaona ruponeso rwenyu. Haleluya. Wakanga aona kunaka kwebasa rakanga rabuda pamberi pakati pavanhu. Ugare kudai kunesu. Ndingakona kupasisa ndoya kuna mai vangu. Ndasiya mbuya. Mbuya chaiwo. Mbuya vaiti tichinda kwagutuko vanosara pamba vaashoti voita basa ravo vekuprofita vakaprofita vanhu voti aiwa inda kumba vainda kumusha vano bikirwa nambuya vachinamatirwa nambuya vachipona. Haleluya. Zvandaona panapa zvandidzikamisa chaizvo okuti kana baba votamba panapa mai vobvawo kotamba hanzi musapisa chiri sungano sanganai pazviri. Haleluya. Hanzi zogolo ine simba. Ndinomutenda ndiyo sungano. Sungano, Varume, Varume, ndio Sungano ka. Varume, ndinomutenda ndio Sungano ka. Varume, ndio Sungano ka.
Vakuvakati chakanaka mukaka udi ukaona munhu otora munyu kuinda kunesa mukaka wabe. Haleluya. Izvi zviri kuitwa pano zvakanaka izvi. Vatungamiri vangu vana mai aiwa mani zvakanaka. Haleluya. Ndataura zvangu nawe ndaimbovaticha kare headmaster wangu ari pana. Saka ndati united we stand and divided we fall. Kana vanhu vachinge vakabatana hakuna munhu yautsukunuka vanhu ivavo kuvabvisa parudo hwavo. Haleluya. Asi hamuchiti uyu chake ndindi kwanhingi panokubatana. Haleluya. Inoda kutenda chaizvo kutenda. Ndine mwanakomana wangu uyo mukomana. Simuka Sifa. Amen. Makubo kwangu akanondifambisa kuti ndisvike pana vamwe. Amen. Amen. Zvamunoona ipapapo ndidhumastawo futi. Asi kuremekedza cheche yababa wake inotenda. Makwazisi wandaita kapo kana wana pandasiri yako somunhu wakukamina ndozisa kwamba ndakafamba ndakamira panapa. Asi regai ndimbotaura wakavhesi kangu kanotidzikamisa pakuzvikudza nokuzvida. Haleluya. Indawo zvekuna vaFilipi 2. Ndazva mufundisi wangu ndazva kuti ndingovewa yangu ndichikamina. Asi kukamina hakusi kufa. Haleluya. Ndiani kumuongo zvakanaka. vaFilipi 2 anzi kudini musoro wesho toverenga vaFilipi 2 mukati pa1 musoro weshoko. Kristu mutungamiri wedu pakuzvininipisa. Kana tiri vana vaJesu Kristu kudenga uno ndiye unotitungamira kuti kuzvininipisa kwakamira sei. Haleluya. Nokuti wakazvininipisa. Ndinofunga kana akanga ari mwana waMwari ari mudenga imomo nababa wake akaona ngirozi zese zvanzi ndiani kungainda kunoshiroika ngirozi dzose hadzo dzakadi dzakatsikisira pasi. Asi iye akasimudza oko baba vake Mwari vakati sino ndichagoshiramba sei kuda mumusingirozi yaizvozvo eyama kuti mwana wenyu ngashega asi menge muchimbo zvitaure kuti inoda kunoshira vanhu ndiani. Akangoti zvakangona mwana waMwari akauya pasi kuzotisha ndiye akainzi mutungamiri wedu pakuzvininipisa. Kana kuchida kuzvininipisa tora vhesi iyi. Kubva kudai kunesu usazvibhiga ndini ofisiya wacho zvinopera. Haleluya. Fambai Topinda naye mukati pa1 zvino kana kuvaraidzwa kuriko kuna Kristu kana kunyaradza kworudo kana kuyanana kwomweya kana mwoyo munyoro nokunzwira tsitsi zadzisai mufaro wangu muve nekufunga kumwe muchiva nerudo rumwe. Kufunga kuti atukana kunaka oda kufunga kumwe. Haleluya. Muve nekufunga kumwe nokudi futi muchiva nerudo rumwe nomweya mumwe nendangariro imwe musingaite chinhu nenharo kana nokuzvikudza
asi mumwe nomumwe ngati Yes. nomwoyo unozvininipisa Yes. vamwe vanomupfuura iye pakunaka. Moyo unozvininipisa kuti amada ng'ombe vanondidarikawa. Amen. Baba vedu vamasamba vari pamberi kwete kuti zvandiri kuvhasiya anopeta vanhu this man varasika. Haleluya. Tukaya kuda kunesu famba mbijani ndoda kundiputsike. Mumwe nomumwe ngarege kutarira zvake, Mumwe nomumwe ari pano ngarege kutarisa zvake, asi ngaatarire zvevamwe. shamwari yangu tarisawo zvavamwe. Amen. Vamwe ticha wangu akambondidzidzisa wainzi zvavamwe. Tukaya kuda kunesu tarisa zvavamwe kuti vanozvifambisa sei, vamwe vakadzikama sei, newe ugotendawo kuti uri munhu. Zvishoma shoma ndigari pasi yangu. Yes. Ivai nomwoyo uyo Yes. wakanga uri muna Kristu Jesuwo, Wokuti kudi iye kunyanga akanga akafanana naMwari, akanga akafanana namwari, aiwa Mwari pashe zvake, haana kuti kudiko. haana kuti kuenzana naMwari ndi chinhu chinofanira kubatisiswa. Asi apa vatete vangu ene vamwe vangu yangu
hazitaze kunaka kwazo kana hama zikamba mwenjetele ugare. Haleluya. Hapana mvongo mpopota hapana. Ale ndafare. Ugakuya kunesu. Chenge kupisa chama ndi. Yenda na mberi 7. Yes. Asi wakashidurura iye akazviita muranda akafanana navanhu akati awanikwa nemufananidzo womunhu akazvininipisa akateerera kusvikira parufu irwo rufu rwomuchinjikwa komuzodei ugakuya kunesu wakasvika parufu rwomuchinjikwa achingozvininipisa wewe ndiwaniko hama yangu usingadiwo kuzvininipisa usingadiwo kudzorwa navamwe. Haleluya. Kivatazi asi unowana munhu kuzora pakukanganisa kwako gamuchira munhu iyeye ukaekudai kunesu. Handina zvamunhu mazhinji ndingaenda kwakuka sekuimbwa kwahwanga kuchiita ndokwanguka. Haleluya. Asi ipapa pashoma pataita ngaparumbidzwa. Haleluya.